at the fork. Toenda kwedu kumaprazi toenda kwedu kumaprazi takaenda asisavipo azari sei maprazi machiro ari nani achi asati ainyapo ari nani achiri nani but mongozati kuinda vanokwidza havaramba tikuitira video call wenanzi atidiye titi atiti mavhidhiyo muno varamba tichakutaridza quality yemachina nemakamfotas acho akanakasa vanenge vachitya toko adairehwa kuti vanozobigwa machira acho akanaka chiro makamfuta acho akanaka zvoti zvisingaiti quality akanakisa zvisingaiti machira acho mapuraizi acho ari bho zvavo quality manyaya asi kunyanyodhura ari right zvasiyana quality manyaya asi kupi kwamanga muri kunonzi matimosa zvinandizi kumusa meno musa mablanketi ariko kuseri kubhuti mukumada muchazoratidzwa naSIS MELLY isitakuti takudzokera manje kumapurasi takudhiraivha takuda kwedu pazvakarehwa uko kumapurasi ndokwatakuenda ndokotodzokera takateiwa nizoro chirakandiya ribvukubikima mukundiona here vanhu ndoda kundofarira kamera kufarira tora ndichiona kufesi kwangu kuti kuri sei amuzvo Brenda Ziyenge, how are you? Deborah Waiti, maswera sei? Lini Chings, mablanketi aripo ariko kuseri muchamaratidzwa naSIS MELLY andi machakuratidzai anzi ndaimotengesera nyuma mapurasi kwenyu mune mari anzi dressing gown yangu Dumebhi unopa SIS MELLY kana vakuya kuno anoda gauni rarandira ndakapfeka musuya wenhikirikini wehaiti gauni noti dress gauni randa ndakapfeka takuita pijama party kambinga yangu yedoro riri kuda gauni anzi nopa SIS MELLY kana wouya kuno kweiworiwe kuchando futi ika kuchando kune vanhu amana ko zvandine mbinga dzekuchando dzoga pano imi kundaimboziva kuti ndine mbinga dzekuchando ora ndovapa mbinga yangu don't worry ndopa SIS MELLY moda medium or large or small type ipi yacho yamunoda mubva mataura Messi Mandideyo, how are you? Uyu munhu wacho anotaura chiseka achatauri kuti anoda size ipi yacho. Hello, how are you? Ya paipai patambokata live tachitaura zvemashavi. Ndamboona vamwe vazhinji vava vachibvunza mucomment section azokata paya live yedu. Diaries kuda zvinhu mazara kuinbox yaDumebhi kwaitoda kubatikwa. Ainda kukonewa iMadiaries. Simelione. Kwemimi SIS MELLY mune chifuva kwenu. Kuzara kuinbox kwaDumebhi kwaitibatsirewo. Ndosakuru bhegi aro hai. SIS MELLY vane chifuva mana avaudzi chunhu. Hai. Ndinacho chifuva ikoruna ndichavaudzi zvinhu. Hai. Tatenga magumbezi. Tatenga takutoenda. Hanzi bhatarisa vanhu Dumebhi.
Tama one, a large same color like yours. All right. Driver kana wangopinda matraffic ikobhuwa mwayo wemunakidza dwe ungachifula wakajamba wakabva mune lane ropinda mulane ruchi unonakidza utofamba 140 160 traffic one zvitamiswa netraffic marobhus anenge asiri kushanda chete azikiti maybe ndoda mari yangu beki mari iyoyo ukadzi amene Francisca Sipran anzi unofanira kundishandira. I'm lost. Mavepi anzi mavepi tichiri muJoburg tiri muGauteng province tichiri muJoburg muGauteng tiri kuinda. Fabi, how are you David? Fabi ata kuinda. Alright, toko gauni rako rinouya naSIS MELLY. Peji rangu rakanzi Dumebhi in Zimbabwe, DUMEBHI. Do spelling yacho iyoyo. Ndo peji rangu iroro. Manzwisisa. Pane vanhu vanga vachicomplaina vachivhunza hanzi kandi ashawo anoita zvemudzimu here. Kumbambaira uchatsiteni mbambaira yako iyi Ndinachiti ndoigeza manje ndina kuzoigeza kana isimi. Mbambaira dzinonaka idzodzi yakasara munhingikiri yakasara yakadonha muplastic Mufana pamba nebanga kama ndakatenga mbambaira bere bere handizogoni kuti kana tikavingo manje ndozorega kushandisa sagara wangu wavhoidwa mezi unotoshandisa banga and phone number please uzondipa. Alright, ndokupa phone number yanyogwa naADC my boys. Ndo page rangu iroro, ndo page rangu. Ndokupa phone number, don't worry. Ndokupa phone number. Sisine ini ikafita kunaka mbambere tonaka ingazabikwa na andikumba kudzaina kalejwe ngokutapira anzitaura tiwe ndati vayanga saura chicomplaina kuti ashawo anoita anoenda kubasa uye oita zvemudzimu. Ingawanda kuudzai kuti ndatofarisa kukuudzai pano ina handingoitiri vanhu vose unge ndatovaisa kuti ndikuitire anomaona. So ndingotaura wani kuti basa randinoita inini harindirani nenhingirikini nemudzimu yangu haitozvidi zvebasa rangu randinoita izvo haizvidi zvisingatoiti. Ndazviya zvekuti chero ndikaenda pane mvura kana ndikaenda pane chii mudzimu yangu inenge ichitoda kutondiranga chaiko anomanzwisisa. Inenge isingadi kuti ndiite basa iroro randiri kuita. Ndandichingokuudzaiwa ndichitaura chipoko asati abudikira dofo asati abudikira chabudikira hake ndoda ugadzire munhu asiri kuda nemari yangu. Ina handiti utsinye iwoyo aindakonatsa kuti zvekuti vana vanogadzira handiti zveutsinye ndakonatsa kuti zvenhema guys zvekuti kwaiye vana kugadzikwa kana vaba kudii ndezvenhema zviya nokuti vese vatongona chiadvertiswa kuchinzwa vakagadzira munhu isusu tozotumira vanhu vedu koonogadzikwa hapana chinoitika saka zviri kufamba sei amaona vakasiyana. Ina handiti zveuroyi zveutsinye izvozvo handiti. Ngatokugadzire kuti wewe uonekere kana ukasvikawo pane vamwe handoona ungova munhu ane chiremera kana munhu akatorawo mari yako agokwanisa kudzosa ndozvandingagadzira kwete kuti ndite zveuroyi kugadzira munhu. Hai nanhasi yangomirira gudo riya nanhasi anoona gudo asati raisvika zvenhema izvi mudanewo zvako dofo asida kuuya mudane anonzi dofo renyika asi kuda kuuya hamene kuti chii pamweya mbinga yangu yakuita chii chiri kuitika kuchandoko amana mbinga yangu chii chiri kuitika kuchandoko vakomana dofo ngaabudikire nguri tamudana kubva rina asi kuda kubudikira. Pana dofo anzi nani naLillian Liwayo vari ndo vakati izvona
Vanoda kundiitira something. Ndiwa yakati ndoda kuunza ku hotel. Nga anogara ari muconversation. Anounza ku hotel. Akati ndoda kuti kuya ku hotel. Kana akazonyora ke zvinhu zvisina kuona. Anti akataura kati izvona chashawo stop unofara kutaura kuti izvona wanda kuzviona. Zvakanyorwa zvirimo mucomment. Akati izvona unofarira kutaura kuti wanga uchiwana mari kutanga nhasi Lilian Liwayo naToko. Vari tu na dofo renyika ani maona ndombinga dzangu so far. Anzi kiitai andipe kosi ndiri muhari. Anzi Dumebhi wadya here shamwari yangu. Ndadya. Madya here shamwari dzangu. Vanangu madya here. Black kana kuiwana black label nasi mbinga dzangu dzinenge dziri kumabasa. Dzinenge dzisina mari pakati pemwedzi kama. Ani maona. Hakatote mwedzi. So ina nditi uchinya wakadai ani maona. Ndosika muchiona ndichigara ndichifara. Ndichigana ndichiseka. Fit Copen Malibongwe. Kona Fit Copen Malibongwe Street. Ndokwatara. Ndokwatara. Kona Fit Copen Malibongwe Drive. Ndokwatara. Saka takananga takadai so tukwenda nekudhamu. Ndokwaitendesa nako ku Harry Sport Dam. Pakati pe dam. Saka kana battery sina kupera, you get to see the dam. Hanzilina akati ndoda uye kuchando. All right. Dumebhi ndokubata sei I need kubatsirwa. SIS MELLY wefa zvauri kuseka. Ndinenge zvangu. SIS MELLY wakutocha kutosekera vari baba. Ndaisa mani namba dzangu. Ndakupeji kwangu enda peji namba dziripo. Kana mahligwa mari musadzike kuna SIS MELLY chakati mutazoligwa mari musauya. Chitwa mahligwa mari. Ndaligwa mari. Tora mari United. Tora iwe. Urape icho wakambora pani. Ina nditi zvokula mari yangu. Indakudza ipa fair. Wakambora pani. Ndakudza muda ndikupe makuru zvima muchizivera. Kana SIS MELLY maizvizivera ndoita zvemizi. Angazvika. Ndakakuona zvekudhebhe ndikuchinda kumanjusu. Chinda kumudhemu kumura. Ndakakuona zvinoita zvemanjusu paipa pamaita kufona ndikuenda mvura. Asi zvokurapa it's news to me. Ani mazona. Avatozvizivi SIS MELLY. So zvinhu zvangu inini zvechivanhu changu handingodi kuzvitaura ani maona. Una benzini. Kutopinda ipapa patakona ipapa. Ani maona. Ndazviparira zvako iwe na SIS MELLY. Haya. So kana munhu anenge aine dambudziko rakanyanya ndokubatsira badira kuti handibhadharisi. Baba nataka kuroringa. Bana nabatsirwa client yangu. Batsira vanhu. Munhu wandotobatsira ari kupaimira mu ndidavire muchiwa. Zapa loud. Kukana ari. Zapa loud. Yes, Jackson. Zapa loud. Tukubata mafoni uri sei? Aiwa ndipo mamati. Ndosvika kumanheru. Wanga wachida kuya here namai mufana? Wawana here? Wakawana here zvinhu zvacho zvandakati utenge? Aiwa ndosvika kumanheru. Wanga wachida kuya here namai mufana? Vazoenda here kumusha mai mufana? Saka wazowana mari yacho yekuti vaende kumusha mai mufana? Saka kana minamato ichishanda wosora, kana vasekuru vakuvhurira wosora. Handi hausi kusora zvekuti vasekuru vakakuvhurira. Vasekuru vakakuvhurira. Hello. Hello, wati ndindadi? All right. Atova akati anyumwa. Kwa aizvi anotora pashuwa. SIS MELLY vanenge vachiti ndiri kuita dambe nevanhu. Ndosikanda kudza kuti ina handingori munhu uya anouya pajekerere ndichiti guys noita zvakati because ndoziva kuti zvinhu zvechivanhu zvinhu zvakakosha. Mazvinzwa iyi. Zvinhu zvakakosha and hazvisi zvinhu zvekutamba nazvo. Handigari ndakaita zvinhu zvekutamba nazvo. Maona. Ndinotorapa. Kwete kuti kwete zvekufungidzira. Ndinotorapa asi kuti zvinhu zvechivanhu zvinhu zvakakosha hazvisi zvekutamba nazvo mazviwa. Ndinotorapa. Izvo zvimwe ndakarapa
maona akatouya akatopinda uya akatotaura navasekuru vangu mumatare noti neni akanzi aite zvaakaita ndobva atotaura kuti hanzi navasekuru 1 week izvo zvako zvinenge zvaita ani mamuwa vadzimai vavo vatoinda hanzi ashawo kungwara saka mari yanga ichinzi sakatibata mari majimba atoinda sasekuru vako havanga vakuvhurira kuti tione mari stoki anondivhurira pamwe idzo mene idzodzi dzimbinga dzangu idzodzi ndokuvhurirwa kwavasekuru vangu pamwe mbinga idzodzi dzinoda kunditi ndokuningira kuvhurirwa naasekuru vangu idzodzi mbinga magoziva sei idzo mbinga idzodzi kuvhura kwavasekuru vangu. Foni yacho iri kuita yadzoka foni yacho iri kuita yadzoka iyo live yake zoom nikari zoom iyo same live ndo yadzoka ya madzoka kafoni yacho yanga yakupisa yakakuta overheating maona so izvi zvechivanhu izvi hazvisi zvekungofamba uchishambadza guys handisi munhu weungu ndoshambidza ndasvika pano ndokubatsira vanhu ndagozodai aiwa hazvihengo vanhu evidence chatiza uri sei hazvihengo vanhu munhu unozvininipisa ani maona unozvininipisa kana zvida kungozviita zvinozviita zvoga ani maona unozviita zvoga kana manganditarisa ina handisi munhu uya wekuti anombofarira kusa makeup handisi makeup handidini ndingoriwo zvandiri ndozvandiri izvozvo ndingori nenatural skin yangu ndozvinotongoratidzawo kuti ndozora miri yese ndozora miri yese here asi enyaya handiri kuzora kaina hasi ekutsvukisa but ndikuti kana wakungotozora something aisisiri natural natural unotogara une iyo next statement choti how are you choti uri sei ndakumborosa hani maona ka guys so anu tinosiyana kwatinobva kwakasiyana vamwe vanhu vanoda zvechivanhu vamwe vanhu havazvidezvo vamwe vanhu havatombodingana kuzviwa so indiri rimwe munhu kuti ndikatosvika pane vanhu vanditozvitauri ndotanga ndaona ndadzidzana nemunhu wacho kuti munhu adokufambidzana naye anozvifarira lilieni liwayo auya hanzi iwe Dumebhi wati wakunditorera my SIS MELLY no handisi kutorera SIS MELLY ndati mbinga dzangu chiuyaika ndimizve makanditi chiashawo ndimi makanditi chiashawo siya ndikati mbinga dzangu chibatikirai dofo renyika nalilieni liwayo chibatikiraizve vanhu vacho havachabatikiri amene kuti ndikati pamwe kuda something happen dofo renyikawo maybe pamwe pane zviri kuitika lilieni wacho haasi kubatikira ndikati kuda pamwewo ndamboti rega ndimbomira hani maona ndo zvanachitaura aiwa handikutoreri SIS MELLY venyu SIS MELLY handikutoreri ende mbinga dzangu dzitofa kusanganisira newe iwo ndo wadatonotorera mbinga dzangu Cosmosity pe akambouya kuCosmosity SIS MELLY ike iyetawe hanzi hanzi kuchii ndikakwirira taxi apa ndaimbori nemheni yangu yaigara kuCosmosity ndize nekushoprite mheni yako hanzi mori yasikana beatiri zichiutsi uri sei pane munhu ambonibvunza zveCosmosity anenge akandiona Cosmosity ndaingowanzokuya kuna Cosmosity chifambira idzo mheni hanzi ini ndokuda zviri kudaro ndiri kuya to treat you good in 5-star hotel okay ndililian okay thank you uri kuya rini naye nakauya manje todla joy kunodliwa joy uri kuya rini naye murungu lili nakauya todla joy kukanga mwakurasha muswe chaiko akati dzikati dzadza kwadzi mukoma dzangu dzakutaurisa panonakidza ipapo nesanenge adhakwa mune mwangu mhana ipo adzonakidza idzi this time mukoma mukauya muye muine 1 week kwete zvekuda kutiwira ne2 days panapa muchimhanyamhanya munouya mune 1 week 1 week chaiyo ndiyatatoura ine zvikokorastenberg ibvapo
Nasicharashiwa. Hede. Nasandizuzuvisa. Torashiwa. Tikazvirega. Waita sobudikira kose. Ndogara nchiya ku Cosmos City kuno kukonana kwa macheso kwa Japresa kuno kuiwa Japresa sana tokuza. Arikuya sana tokuza kuti tawe ku Cosmos. Amuri tiwe. Matigezi. Utinda kwa Japresa. Andidi. Amuri. Asizimeni. Serious. Kina dai sino shaika kwa Japresa. Tinoenda kuma bendi kana uya ku Rustenburg. Kwete ese futi anoziya. Hakuna werada kuenda neni kwa Japresa ari muzebe. Kwete ese. Hakuna ere. Ndona neni kwa Japresa ari muzebe kubva wani pa kwa accommodation yekurara. Special one. Kwa Japresa. Ndisi kuziona kunzwa na chitari kuya Japresa. Yaruya. Zona uishi. Angu zodari kuya. Tima ticket charudura sa. 15,500. Tengai ma tickets, supportai oil. Ndaida kuenda ku ticket ndaipiwa na oil but. Aiwa, Inangu handisikudayo. ani maona guys. So mukadzi mukuru arezero driver kufamba kuti tikuenda kwa Japresa imfana iwe. Sisine. Ndibvire zvapo. Padhuze panouya kumba panoenda pane member mudhuze. Saka ndingoona kuti I've got nothing to lose kungofamba hangu kuendapo. Kungofamba ndoenda. Akana tokutosimuka tozadza petrol kuti ndamboenda kuma kubendi iwe. Nanzi kwakauraiwa driver weUber last Friday. Kupi? Hanzi ndoda na aladi amana chii chakadai hanzi uri ku-UK iya. Ine ndatofara kuti ndawana munhu wekuenda naye kwaJapresa. Zvino zvawandipromisa ka? Ndoita sei manje ndafara ndawana wekuenda naye kwaJapresa. Mani ndofarira rwakopina. Ndemafarira ndichakuona movie ndakapata bedroom dai. Ndichalo kutozurira kudai. Nguva wasismeni. Ndikuna shupresi ndoanosimuka chenda. Zvinenge takundozene nekulanzeri. Kuenda kumba. Ndiwati kwaya kuti ndorashiwa anhu ajesi dziri mu Cosmos City. Rudi yazati akambofambisa. Uchishandisa kupinda indakaishandisa ndoisiya. Indakaboshandisa ndinoiziya. I know it. Makambofambisa. Madhari dzakaita bedhe pati mudhari dzakaita bedhe pati mugarapo. Ndatoyere rudiwe. Musi wakafa vanhu wakafa mukadzi waTina Show yekuti accident chinoda kuZimbabwe. Paya fa. Zvibhedhe. Pane panogara pane mapurisa apo. So guys, ndo nyaya yatachibwereketa tichizuwa. Ati ndikudze kuti musazondifambisa zvisizvo kuti ndatini ndoshandira vanhu. Handizvoba zvandataura. Ndatongofarisa kutaura asi hazvisiri izvo. Mazviwa. Ndoita emergency. Munhu akanditiwo emergency anenge auye. Ani maona handizorambi kubetsera munhu nekuti ndine chibasa changu. Asi kana ndazosiya chibasa changu ndakuti ndava full, handichaiti zvechibasa changu ndakuswera ndiripo ndakudi so yeah, I can do it. Nditori nesimba zvekutodaro. Kutoziya ini. Sizela kutaridza vatiseka guys. Kwai vatu vakacheuka vofadi kundiseka zvavo. Vari kundiseka. Chii chakadaro vachiseka? Makamboona kuti vasekuru vanosekwa ene? Matembera asekwi. Mwatori pamasowa. Postori. Vatori vaviri vari pamasowa. Postori maviri. Pamasowa chana ndiye vanhu tu. Pamwe vakamirira vamwe vari kuya. Vamwe vanhu zvemasowe vanenge vachitozviita zvemene zvechokwadi. Kwozotiwo vamwe vanenge vachiitawo zvefake. Kwakoba munini varipo. Vamwe vanenge vachiita zvefake. Vamwe vachiita zvechokwadi. Vanhu vatinosiyana. Mumwe anenge achitodya kuti kana ndikaita utsotsi kudaiko ndinozorangiwa zvakaipa. Saka ngoitawo zvinhu zvangu zvinhu zvine uchokwadi kuti ngandife nenhamo yangu yandagara nayo ndinayo pano iyoyo. Ndatoona kuti ndikuda mari ndozviitira madhiri angu andagara ndichizviitira. Ndozidzokera kupi? Malichi ndasachigwadzire. Shogwadzini nachisina. Akungobvunza kungoti achigwadzire kuti matungo pagamu.
magamu. Chikubagamura chete. Shokubadza sei? Andinongoisa hangu masijeli yangu. Zvongopindu kupe kunge mudziva. Imagine varume venyu futi zvavanodawo futi. Maisayo masijeli wani. Zvingori sili zvisingaiti. Siya kumukadzi wako wena akumba uko akatobatana akatibata uchienda kuna Bishu. Bishu wacho zvaanokutirita. Mai mwana agodira mazijeli utongo uri kudhidha muna mukuvisi mai mwana uri muna mukuvisi. Imagine guys. Emi ega makati murume haana mugoni zvechokwadi. Ai asi musazoti kai hadzina murume haana mugoni. Batai arume enyu zvakanaka muzipa. Unosiyiwa vachiuya kuna Dumebhi. Ai chimoto chakanaka. Chimoda pushka yeni. Chakanaka ichi. Pushka yeni. Ai maona. Unosiyiwa narume mukatedzera kuti kwai ndati kwai haana mugoni. Apana paziwa SIS MELLY. Tazobata road yedu yaya. Takadoisigwa speed trip wena. Hey, sana kudzana ngararipo. Ana kudzana ngararipo. Chikiza speed trip wena. Kusaika why yazombotindisa kusiti tazoya takadai. Anti inokupa here the shortest route right way. Inokupa kune imwe route inotoziva so yakambofambiswa nacho mumusika. Nasi ndinobiwa muno nasi ndinofira muno. Iri mukati mechakasara musango Dumebhi mumapurasi mandaingofamba ndiri ndoga mumapurasi. Muchienda murwa Shinda kuurese ndebve kwanje sindebva tisikwenda kabomba nengusa chipesi yoyi. Anoona kubva yandipidza nepakati po unosaka kana kudirepi. Unoza kumakhalisko kwa pama mumapiti pripiti yepa. Pane road dzinobuda mukati mapripiti dzinopinda dzinobuda pa road ndopanda kana kudirepi. Asi mukuti kana tairi kabesta unotokaura. Wega noraramo mumapurazi emombe emarusi muka takuenda kumbaisi una MG yakanaka inati bosi vheri ndakazvota kana kuti mota because ndotozoti handakana mutuka mandina inokwana kutenga mota chaita zvinongedzera inotarisa honda nechiyemura ini mota dzanoyemura iyarisi honda dzandozoti ndingazosvika kuti idzi ndimune mishodzi yemura MG ndoyemura yehonda fiti neyarisi ndikaona ndikadoti hey ndikaona kamari kangu ndikatenga ayarisi kangu kusvika ainda neyarisi neainda neNG tosvika chero nemukanonoka asi muchasvika nai zvenyu guys ndingati kwai ndingayemura ndikaona G36 doti hey ndotongoona Esprit nyari chabata semani Esprit uri sei nyari tikuenda kumba isusu takuenda zvedu kuRustenburg kwedu mapurazi taswera tichitandara muDumebhi mapurazi unotoona tachikuona kumapurazi kwatiri taswera tichitandara mapurazi utaridza kutofambira mapurazi kwedu but mone kwedu kumapurazi kunonakidza manje kune mari kanofaya kuna tiri kumapurazi mapurazi kane mari muzoti kaRustenburg kane mari kane vanhu vane mari emapurazi nemari uko mari ndachanotodhura zvisingaiti kuRustenburg anodhura zvisingaiti fungai pandogara ndobhadhara 1.9 1.9 2000 andobhadhara 1 room kulocation ndisitaura zvemutauni ka ndogara kulocation yakazara mazimba ndokwandogara asi kuti makambombisa nekuti makapinda mazimba nekuti makapinda mazimba kawanda panopinda mazimba musababa dara maito maigara vanhu muchiteka mai noriti Rustenburg north pane vanhu here panapa vanhu vakangonyarara unanatsokuona kuda netiweki kuti zamene ikoko inge yasiti yafurisa chapamba
Muripo here. Muripo munoti muripo. Musipo moja mupo. Mafam magis fam. Fumera magiri. Fan. Ramagi. Magiri ani. Kaka yegoti magis fam. Kira magi. Magoti mumzo. Nduzi. Ndikutoti mukutaura zvemunhu wamunoziva. Ndimuzivi. Ndira magi. Imagine. Anzi magi. Ndira magi. Brian Maloney Kaswa. BMK. How are you, BMK? BMK, what do you say? I got to tomorrow say. Do you chat with SIS MELLY? You chat to do another more than Paro. Yes, BMK. Binga. Asimurume here SIS MELLY. Murume. BMK. Do another more than Paro. I'm being and do one of Roka and SIS MELLY. Why must there be? Data Miyama. So. Aiwa. Naito ndatopinda. BMK. Ndotorana kamukudibira Mwari nhasi. Aiwa jokes. Atidaro. Zvakaoma. Hanzi. Majikasadza here Dumebhi handina. Ndakutowanzara ini. Majikasadza here na BMK. Atina su BMK. Ndakutowanzara isi tichienda kuRustenburg. Hatina kudya sadza, hatizivi kuti mapurazi kwamukuona kwatiri kuenda takakutaridzai. Hatina kudya isu. Hanzi makusvika 10 right. Kupi mauda kutirasa sezvamamboita paya. Tosvika kupi tasarigwa ne 1 hour tinenge tasvika tatodona manje parasa. 12 minutes. 1 hour 12 minutes 9. Nachingoestimata isitaku takazvitoezvirizvo. Manje tinenge tatodona. Umwe muSIS MELLY tinomboenda rode kumaKalisburg. Tomboenda kudhiamureya. Ndiyo izvi. Kwamunola mapurodzi enyu. Ndiyo. Ndiyo imwe yacho. Unombudira maKhalisi. Hanzi pfurai napo ndise yesadza naBrian. Totopfura neko SIS MELLY. Tiri kupfura neko ndombinga dzatinoda ndobva ndaisirwa drink. Inonzi Black Label nanchochemera. Tiri kupfura neko tichizigwa yesadza neBlack Label. Ndobva ndati thank you. Nevanzi ngatoresadza mubhuti. Hanzi ndotumira SIS MELLY. SIS MELLY hanzi ndiri kutumira mari yeBlack Label nemari yesadza naBMK. Mazviwa? Mazviwa. Thank you. Takutosimbisa todarika nemazviwa pamunoda mapurodzi paya. Yesadza aiwa hatichaendi kune kwasviba tinoenda kunando SIS MELLY. BMK hati sadza. Zvenando zvozviwepi. Sadza futi. Sadza. Zvakutengera sadza. Hanzi unotenga zvaunoda. Hanzi mola zvamunoda. NeBlack Label kato noyatsozadzisa zvedu. Amana. Saka ndakuudzai kuti BMK where are you going? Takuenda kumba kwedu kumapurazi ndokwatakuenda isu. Hamusi kuhwa tichitaura zvokuti ngwasadza ramani riyana ndakasakutirira riya ndombosungirira ndakavhara. Ndosvika ndichitanga kudya. Rimwe racho ndikuti ndonoisa muvillage. Laina, how are you? Takuenda kumba isusu. Kumba kwedu ndokwatakuenda. Ani muri kuona kuti mota yakabatiwa zvisingaiti. Nguzviona ndwakaibata mota. Akati vaende. Sadza rawaona kupi mubhuti nailini. Kune sadza kupi mubhuti. Tidi vanhu vane chifuva. Tendai Mariwo, how are you? Urisei hako. Urisei.
Saka guys, musaite godo maona tambo paka because sister ane mari dzedu dzokula sadza kana black label pamberi apo. You are living now Gauteng takuenda manje kwedu. Tabuda inotwist. Asichiri kuri. Aiwa ati chikombi chana. And maybe mfiro spirit. Osaka SIS MELLY vachimfarira. Motifarira name SIS MELLY. Ndandati tizvibvunzire. But vanondifarira. Saka ndandati ndi. Wasingafarira famba ni. Mana asikakufarira famba newe. Ndingozvifarira zvangu ndichiseka. Hanzi ndozvifarira zvinowedzera makore ekurarama panyika kugara munhu zvingozvifarira. Ndogara ndingozvifarira hangu. Positive vibes. Ukada kusuwa zvestress zvikufa kwakauya uko. Ukada kufunga kuti chakati ndozozvifunga ndasvika kumba iko kuti maiwe handina chiupfu ndamba imo. Kana ndabuda ndombota zvekufara ndombosiya nhamo dzangu kumba. Ndombota zvekufara zvemurodhi. Kana ndadzoka ndozviona ndadzoka. Ani maona. So ndofarira kumbozvifarira. Ndindadi. Zvenhamwe izvo ndozviona ndasvika kumba. Asi munhu yanonzi Toko mukadzi ere kana ndinoona Toko mukadzi. Toko adzi muye negaoni. Toko ari kuScotland. Hanzi SIS MELLY munorowa moto kunge hanzi munorowa moto kunge munhurume vhete musango imomo. Kana mujobheki mutaundi imomo. Munoenda kudriva mune mchiti vane vanokuzati ndiri mukati wemakombi imomo ndichikwekwerana navo imomo tedzirikotosi. Ndonoda kudriva isi vasingatibvunzi zvemo. Zvaita sei? Aenda takaenda. Saka gauni rake muchahoinda naro sei naSIS MELLY? Ndoenda naro ari kuya ari kuya white. Scotland nebho zvakafanana sine UK zviri padhuze. Ati anoda gauni akarimba kubva rini achingoriimba. Ari kuimba one rakachipa sei. Inchera gonyeti ndorova ndipe gonyeti ndirove. SIS MELLY magonyeti akudaiswa nyariraizve. Magonyeti anodaiswa. Magonyeti anodaiswa ungavanyarire zvavo SIS MELLY pamagonyeti. Paudaisi magindagori afu magonyeti. Ndine experience yaro asi ndorirova. Sichiripo chacho ndechekuti ndinorizhezheudza. Chii chakadaro ichocho? Mukuzviwawo zvavari kutaura. Kana bhazi. Ndapandaswa Benedicta ndichidriva bhazi. Kuze vechida kuhaya. Manda why? Ndida kuhaya. Ndida kuisa vanhu kumusha. Kadriva kati ndoinda naro ichi bhazi. Vakati kati ko. Otoka mudriva wechi2 kana wechi3. Toita 3 tobaya. Toinda tichichinja. Toinda. Svika ndasvika kumusha. Handimaona maizi. Ndakazojoina kapolisi. Wakagona stereki. Ndakazojoina polisi yangu 89 rand. Pandaisa mbuya vangu zasi 60 rand. Ana vangu vaviri neni wacho handifungidziri kuti ndichazowana umwe achada kuenda pazasi iri wanichaenda mwana. Vakakwana nambuya vangu tiripo vatatu ipapa papolisi yangu. Saka nemiwo itaiwo muchijoina polisi kundigoona tumepishwa. Musango wamunokundigwa kundigwa. Handizororo pumulani. Ndaenda kusimba netsimbi pepe ndakasunga kunasembi. Ma7. Makaenda neBotswana road. Ndaenda nekuBotswana padhuze. Ndaenda nekuBotswana ndaingotyira hangu madhongi but ndasunga ma7 8. Anda nemota chienda. Ndasunga ma7 8. Ndakarara usiku hwese ndichiridza jasignal ari pa full volume. Kuzwa tine maplay ndatodoga yuwi maplay yangu ndane chikula box yangu chine maplay ma Red Bull usiku hwese anapo ndakarara usiku hwese mvosi mia vanoenda kumaDuve Espeni zvirise kuchiedza kwakaedza 4 o'clock ndasvika pabhodha 6 o'clock bhodha richivuka. Andambozomira palaini ndakabva pangoita muDiaries akandiona anoshandapo akati maiweka Airini Macha ndikubatsirei Jachani
majachani. Okay, vanhu vamwe chete here vina meters. Turn left. isinomuna icho pfekera haribesikuti tochotadzawo nzvimbo zvindisei vanhu havazivi nzvimbo Dumebhi basa rako iwende kutadza show people nzvimbo waratidzawa masimba esai anotengesa zvigesi amukona anotengesa zvese izvi esai zvese izvi masimba ipa anzi mazimbabwe masimba esai anotengesa zvese izvi mazimbabwe nanzi anotengesa zviri kumberi kwezvo eterera kwanzi mavepi takuratidzai hari bestport mwana wako anga achichanzi ndiri kuatisi mwana wako anga achiti ndiri kuatisi andisiti ari papi pacho muatisi umanotengesa imomo vatotenga huni rokwakwanda mapaona pata kurugadzirwa rodhu wakona here kwata is that in Rustenburg? No, mara is northwest. It's northwest, but Harry Westport. Kogara varungu. Yakuzira nemari dzavo. Vanogara Mvinga. Vanogara mudhamu. Vanotobda mudzimba dzavo mudhamu nezvikepe vachienda kunzou. Mbinga zvisingaiti. Zvemunomutani muno zvinodhura. Katani kana kanodhura zvinhu nokuti mune mbinga dzega dzega. Munogara dzemba mai CEO hamune mbinga. Katani kakane mbinga zvokutoda. Ndiri kuChameleon village Dumebhi ndeku. Chameleon village. Chameleon. Mira ndeku iri kubiyo. Hanzi iri kupi? Hanzi iri kupi? Tinenge tiri kudhuze nekunoku here village yako pauri. Akaibata murume wandiri kufamba nayo. Wewe ukinda goriye. Masara SIS MELLY Dumebhi mawana here magumbesi. Tamawana Josephine Junza. Tamawana. Hanzi komaenda nepi guys. Taenda neku Harris Westport dem. Ndokwataenda nako. Mwacha akutaridza nzvimbo. Kwatanzi kuvaratidza wani ndakatongotaridza iko. Nzvimbo akutaridza. Kwataiti darike neiko tichitenga chichirya. Tichirya. Mukukona here guys. Hakuna here anoda kubuka kalodge kuti ndimbosara ndakavata kune kune malodge akanaka kuno. Ndimborarawo kamurodge yakanaka kuno. Ndombonyatsorota dzeumambo apa imota inenge yakarovera chitubu. Ino hadzorova. Kani maputo usikarota. Sabona, hanzi Sabona Dumebhi lindisei. How are you? Yo Linz. Kani maputo wako. Kakuti akunge karoti kekuZimbabwe manje. Karugadzirwa ndokaziva kuti kani maputo usi. No. At least nasi. No. Hanzi komata hamuyi nekowana hamudika kuti tionane. Kana ona zvaitika isusu tichibva kwamusa vakataisa GPS andoona tichida kuti tibude mutown meme taisa GPS ndobva itiendesa nekupi nekurandburg so was not sure ndatozozviona kuti rodi ndoiziva ndatoye mukati kuti inotiendesa nekuhatisi ikoko ndafunga kuti inotiendesa nekumwe nokuti GPS ine nzira dzakawanda ndiwana inogona kuendesa nekumwe ndakumisa chiti ndikuya yobvaona munhana kuya hanzi baba comfort business ravo uri kufamba ari kubhluma ndinokanditumira mapikicha achibva kunotenga 14 madoro nanhasi havasi kugona kutenda wena vari kutenda 14 makrate 40 makrate ndilast week tavatengera 10 nezino vaitenga 14 vakanditumira pikicha vakatenga 14 makrate tienda kumangwana business ravo uri kukura tienda kumangwana hanzi mangwana vachaenda kumangwana kutengesa fish here naSIS MELLY zotengesa sterek hanzi zotengesiwa muda kuvatengera here fish SIS MELLY ndakachimututu zotengesa sterek fish ndovanoita zvekubika kaSIS MELLY nandibiki onai zvivanhu zvandikukuratidzai zvakapfeka zvadarika zvaenda kana zvouya ndokuradzai futi kana zvouya ndokuratidzai
Lady P Diaries. How are you? Hands up, matange huko. Bana urawa huko. You know the Ivan's chicken there or something I made. Ivan's. I made. Nakamboga kokora sala yuko Ivan's. Ivan's. Abatu. Pane abatu yuko. Takainda. That's it. Ona. Itaze. Kuvaratidza nemazigonyeti uchiona SIS MELLY kuti vari kumanyisa semo hanzi muchabudira Kenwood hanzi mwari ngavakudzesa basa kupa comfort hanzi kukudarise hanzi tave netime vakuda takavarumura remember takavasiya vavefairi vave stable takavarumura maudziwa hanzi newo maenda neseri hanzi munopfuura nekuseri asi vakawanda vagere kuno kusaidi vanotengesa mukati mumu totoona vanhu muri kutanga munotokuziva zivakuziva iwe vanotengesa mukati momumu vamwe read my comment wati chiinhai lindsay right again ndiverenge chigarawo kuna nabretsi vokuko vamwe ndonogara namajakanengi wati ndiverenge futi nyora futi ndiverenge ndaijamba nemistake pamwe ndisina uiona apa mukureva apa ndopatiri kudarika napa tatopasvika papigenud vanodakati papigenud tatodarika ndopatiri vanogashanda shanda mukati kemu topatira unuka chikoro chacho chinodhura chinovateka chodhura au munomu unodhura dhura hanzi tiri kodai matoya muchidya but Indian food hamusati masvika heni kupi mene kuda kupikenhut kwenyu kwai tiri kodai matouya muchidya muri vapikenhut mucomplex here Indian food hamusati masvika vari kushandira maindia alright In 400 meters, continue straight. ndo mamurika muri apa kushanda kao pikenhut inonzi pikenhut complex ishi yamuri kushanda nakanaka munanoga mukarambika dzemari umu munogara kwete zvokunyepedzera kana zvokufungidzira kana zvokuudzigwa mugara varidzi vemari varidzi vekeshi mugara varidzi vekeshi mupigenhut hanzi mogara mbinga kwete zvokufungidzira nembinga resi mbinga dzimba dzirimo dzinenge dzine mabasketball court matenis ball court ishopu yangu SIS MELLY handishandiri maindia ino okay ndawachiti Indian food ndawachiti Indian food na Samira Mahamd Samira Mahamd anopinda chino ndosaka alright you know it makes sense uri Muslim saka unobika chikafu chechimuslim I know it makes sense hanzi ndiri kuChameleon village after them alright Indian food inodwa kuvava zvonaka manje zvoda SIS MELLY vachiisa mhiri ndakazonoidlisiwa paya kuDurban musuya ayaya ndakavaviwa guys handidi kunyeberai nekukara kwangu kokuna asi ndakadla ndichingoshingirira zvaivava kani imi nekukara ikoko ndikati kana asi taenda tose kwamusa kudzoka tose kusvika kumba tese taswera tese tinemi tikuswera tese kusvika kumba tiri tese nekukara kwaDumebhi ikoku ndakadya ndichingovaviwa ndichifuridzira chivaviwa ndichifuridzira zvemaindia handofunga kuti ndikaramba ndichidya izvozvo pamwe ndingadye zvishoma nezvishoma
tiraba Mozambique restaurant. Ufunga panotengeswa zvimachangani chete. Prawns zvese mabhege chichi. Mozambique restaurant. Hanzi inonaka inonaka inovava. Inga ntombo idi ndoda chiroti chiya. In 600 meters, Turn right. Hanzi akakuchemedza maiwi akachema kana ndakachema ndakazvisiya ndazvadza kuzvidla kuti ndichaudza vamwe vangu kuti pano ndabayikana ndikati nohoseko rega ndingoshingirira apo ndandaodha kazvandisingazivi nekukara uko kwakutora zvimwe zvausingazivi kukara zvakunoita uko chapinda busy track mberi kwedu karodika ndobva ndaodha ndobva ndaodha zvandisingazivi kwakutanga kudya zvinhu izvozvo sandikuvaviwa kwandakaita ikoko amanaka hanzi saka kapu iya yazodii ndeipiwe kapu makaples amene ndapo makapu vanga vachikobatana vaya vakarigeri pazaidi vako nemushopo mume wangu achingobatana ndopanaizona tiri ashawe izvi rudo kani aiwa rudo waimadecide chiki nekuti vanhu maona vachibatana moti kadzokuchechekupa mubobatana nemuroti zvakadaro amuna rudo asiya kubatana kumba mudo nobatana pavanhu eika mune rudo avo mana vanhu vanenge vakanzwanana ropa rinenge rakafambirana guys ropa iwewe neumwe wako memunyatsokuona kuti makafambirana ropa ririchiindirana saka vanhu vanenge vachikobatana azvo vanhu vanenge vakura vanhu vakadaro zvinozoitwa nevanhu vanenge vakudza vanhu nevasati vabara kana muchiri pakati nevana vanenge ingori majinijini muchirafurana muchingorafurana mota iri kurohwa mota ava ndimbo vachiri zvekana chifamba navo toziva kuti munhu akaita zvekutamba ipapapa tomunongopinda vakativharira matsotsi apa atoipinda rakaipfuridza nokuti tsidzinai kumeso handei tsikai kumberi kwavo tichiinde totosvika asi wekuti tinotyira hanzi kuri kupisa here kunokurodhamiro manje pane trafiki ndopira pai vaoni hanzi vachakupai pressure damiro ini ndifood yekunigeria handidye handigoni SIS MELLY mola nigeria sterek egusi akaitadza iyeniswa zvose iya izo nyama dzose egusi nonaka mazifuta achiti ndandizodi mazifuta anenge ari maya asi ndikimo zati nenyama ine skini idzihove sheredzi amudzidisime utodi kutenga mazihombe SIS MELLY mared brim chaiwo anonaka kwatiri kwacho dzokera rivhesi aiwa ndidzokeya nomanya nditari pabasa tauda kutenga fish ari kuuya unatouya nditaka pabasa Nidima shiyana shesha Nidima mvowe Vanisa nehosha wataura akuma zvikumba zvemombe Nigerian food iyo vakadla vakangosipa wani manjeri vakasipa tombodlawo zvebasa idze kubresi dziri nani idzi kuzichibuda mudhemu kaidzi hanzi fish idzo musatenge dzine poison from the dam poison yeizvewe poison ye musada kutivhundusira olekai udikirile kai yano vari ndinali poison musi vari yano kimuka yano hanzi tiri wekuisa titengi nasamira Muhammad hanzi tiri wekuisa titengi ane mota yemapurisa yakutokutarisa vari rinali poison
akiri yanoaridza hanzi kunyepa nditengerei amwe ari kuti kunyepa nditengerei amwe ari kuti inobva from industry business handi vanobvisa matumbu here kwandi havadyi matumbu chii chakadaro kwandi vanobvisa matumbu mapurisa tomira pasaidi kuti vaone kaidzi hanzi manje muchaita sei emamudana kesodii amuta mudana auye abva nemumanyiro waita asikana edwe utanga unodla iwe utanga unodla kaiwe that's what they are saying. People who are staying around here, they are saying they don't buy the fish because it has got poison. The people who are staying here hanzitorai that's more number you beg to say hanzonaka ndogara ndichitenga nandidini handibiki mupapa kwini atenge vape vega sisimene sorry 100 rand most ketse ya Dumebhi akuna plastic kadzira pane plastic kuti chikafu deri kuiwe wewe chitengesa vasina maplastic vakapizza maybe vavahla fish maybe vavatla fish vavahla kureka fish bataya panditoa nawo noicheka mo internet noigugula mo internet no kina libantu kibang libona banna nkafa so kibona kanse vari fish dze dina li poison na utokusuleni na khale ri phela ka tsoha mama kwa kholo ku tsama okay una chipapa achiti koma munini kadi wana tsatsile urekise ka plastic nakiri tena so ya it's in something ka ri lita efi it's 70 rand mwekwana iseventana mwekwana tokwana apurisa ngana lebiake ikisi auya isewu utavona rudo wakwatidza vanhu great iwene iyo fishi ikatarisa kurukuru ari mukomana wekamera aiona iro sipishire munosvika muchisuka kumota muiratsika kunasuru pai pamusoro pesiti ainonhuhwa fish totofamba takavhura isa kumasiti kwacho tozoona akafuta kuti rinomanya windi zifishi irozvi saka iwo Dumebhi ndionofunga utanga vanodla fishi nandiri fishini chandili fishi mapurisa kutotenga fishi mamona mapurisa kutenga fishi wanayo anzi ngaakupei nhamba dzake ndezomubata ndodzida isa bhande Dumebhi anzi yowe mapurisa kutenga fishi saka tikufoto Dumebhi neatanga kudla gaisi kana asina kufa tozobika nandili fishi guys havana plastiki Dumebhi ndiye anotanga kudzila handi dzinobviswa fishi dzinopariwa dzinobviswa zvekunze zvekunze wopisa matumbu so Dumebhi we eat first nsale musoro handili fishini kwakodimebasuda handili fishini ndola mapronzi ndola mapronzi handikunola kudhamu havana plastiki haana plastiki kuti sitatotora plastiki ranga rine chikafu changu hanzi kana kusina zuva muni kana mvura mudhemu kuti maybe wanzi nyama asi maybe fichitu dziya dzawatsika kuseni dziya handili fishi ndili fishi ndola nyama chete ndola nyama kweo mabronzi acho ndichidya here naye guys handili mabronzi handili zvinhu zvemvura izvi handizvifarifari
Waibvisa musoro sisime, wobvisa matumbu. Waibvisa musoro? Andi wati chichi. Anzi muffin cake amene chiruva chacho kuti chinonzi kana mabots afambe. Asi uri mundeni. Koyaya mamchidya nesadza naye food cream. Aisi fish ya. Hardboiled chicken hardboiled yatachidya iye. Hamuna kuzviona. Ndichikufishini. Iwe adondisaira ndange kufa ndise nyika rutivi inonaka kudai. Ingavadle iwe. Nandidi. Hapana kadzikwa simenti. Kadzikwa inasi. Saka anokuzoti akabata hwedzi dzake mbiri atiwana mari yake nasi wasu. Musoro ndiofishi yandirasi. Musoro hauita sanji kana ukapa mwana musoro wefishi anogona sei chikoro. Nemaidzi. Serious. Kuti nemaidzi nesi. Amikichera yes, nanibatsirisa. Ndipo kuona motita kusvika pa 160 unokomplain nawo kuti muri kunyamhanya. Inde chinakigwa. Unokomplain. Nechikucheka ine zoni kwaona maenda pa 180 ndikandocomplain. You must complain. See papa padabva nandi 160 wakatorelax. Dumebhi kwaide chidonakiko. Inonagwa nemota. Naizvenyu mimi ngati kwai manyanyisa. Ndindicheka pandotya kutangira pa 180. Kana wasvika pa 180 ndopandoti SIS MELLY chidona chini. Amachine muti yauzvioni. Ndandikata hauzvioni kuti unless waona watasa kutisa panzapa hauzvioni executive car hauzvioni chidokatave ikoko ngochimwita ngorungosela uchinda but yatove kuita masawa ndatoona kuti ndinyorera padashboard ndamatsenga sei masawa iwe ndamatsenga zingaiti masawa umiwa masawa ewa minzwa ndo masawa muri murudziko na SIS MELLY muzikasiri kwendiri muvhitori wandoziva kuti masawa sei notaura wani kuti masawa ehove minzwa ehove miwa nonzi miwa imi minzwa makae minzwa miwa ndozvivhitori miwa ndotaura zvese chivitori nechigetowas kuti maybe ndichengeterewo kadombo kefishi. Unokadii kadombo kefishi? Munokadii kadombo kefishi? Mokadii ndimbotiudzai kuti ndekei kadombo kefishi? Hanzi pedza dzose paya ndasiya ini munoona ndangodya hafu ini handakana kumbo ndadya hafu handakana tombobvira ndaingirira ndangotsunya kazisadza kangu ndobva ndatsunya ndobva ndaisawo izvo ndodohwa zhara zvangu dohwa zhara ini ndozvihwira hangu zhara ndatsogara zvangu pasi ndatsofunya rusere ndichizvionera hangu Facebook chizvidira ndakanyara apana sinasiya sina kutinamba vanhu In 800 meters, turn left onto the ramp. Andanyamboti ndikuratidzai rodhi. Mudaona face yangu chakuratidzai. Mboona rodhi mgoona patava ndokuratidzai face yangu ta apo mu freeway. Mobva maona face yangu. Takuna majakani. Ndokuda kuziva manje. Kunokukaiswa miti yemaorenji. Turn left onto the ramp. Azichengeta chete totaura seri. All right. Hanzi new road yatisiya. Hanzi black ripi. JB. Kuwatadza kunditengera here black lab. Vana JB stole. Kuya pano muda kuti kufumure here. Memambo ire pano vana JB.
Muna zvivindi here mukuya pano muchiti mhorosai mune zvivindi nhai JB mune zvivindi here iwe kuya pano anjakanini handadarika ndichakufumuri umwe wangu ndakudarikira ndimbondisirawo kaye black label kanhai umwe wangu nhai JB iuri umwe wangu zvekutodaro zveyo ndisirawo zveye black label vhara muromo ndoakudza vanhu vari pano izvozvi kwati kwe Dumebhi manyama toenda kwedu manje ndakuenda kufesi yangu amumboioni nenyaya yezuva saka ndakatatisawo anomaona kune zuva saka ndakakutatisai kurodho zuva racho ndakanyanya hanzi nevanhu pwe vanofana ndanyaya kana handimuzivini munhu uyu vanofana muno ndanyaya handimuzivini ndangoda kumuvhundusira handitombomuziva nepariva ndanyaya hai hanzi pwe hai ndabvuma pano paDiaries takuenda kwedu takatarisa kuenda kukurunda ndokwatakananga manje road kukurundana uko tisamoni guys ashe ndogara ndakapetsanisa apa pauma saka ndogara ndiseka ndopandogara ndakavhara ipapa ndisinganditooni vanhu vaonewo nokuti ndakamira sei ndemanganda kaipa ndiri munhu ndine manganda mumazochi muzi zvandakaita pafesi yangu so kunyanisa fesi kule ndo manganda mozoti sande ndaida kumbokuratidzai mustaira manje tesina imba pakati pekuti ichita live muchiona nichikudzidzisai kuti mufarira kuita setup makamira makadai hanzi uri kunyepa mozivana kwashira here handimuzivi kutaura chokwadi handimuzivi handimuzivi zvakwewo semunhu akangwara so adangomuvhundusira zvangu kuti angovhunduka akabva atiza haindovhundusira kai adangomuvhundusa handitombomuzivi handimuzivi ndada kuti ndikuvhundusire iwe zvangu Fabi David, how are you? Fabi? It's made start to know that Fabi or Fabi, I mean, for Fabi. Yeah, yes. Fabi smell. Phoebe, Phoebe. What a Fabi? I said Phoebe. So you have a pronunciation, but it's the same thing. Alright. Ichakuti David. Amoinda. Kunonesa. Zera mai vangu ragogo vangu chaiko. Ari kuzorovera kamota kawo. Zera gogo vangu chaiko. Ari kuenda zvo. No. Zvindira kwedu kuRustenburg kunonakidza kune mari. Rustenburg akudi munhu kugara munhu usina mari muchikwana. Unoita anofane stress. Mamseka kumajakaneng. But this is so wrong. Udam road we talking about low movers. Emuna kumusiya afa. Aiwa ava kwakuya kusoma shoma. Kuduku wana nofamba famba shoma. Pinda iko kuinde ku. Kureche na tinti. Mawa vari kupopotera kurowa pasi nemota. Road rage. Road rage. Mamseka kuno kumajakanini. Kuno kumajakanini. Ndikunosuya vaimbi vachiitidza kuno papomo Suncity. Soro. Bridge chaiko kana kuti kuno. Majakanini. Papa. Padhuze nepaRustenburg. Padhuze sacha. Padhuze.
ari 1 ndosi kana chiita chifarisa kudai. As mother drop speed please. Eleni chasima. As mother drop speed. Vari kuitekenya muri kuzvionawo ka. Vari kuirova vakafuridza manje kana achifunza kuti ndichavati muspeed yanyanya ndechitoti irova pasi mwangu. Ndonaki manjindi. Network iri kunetsa ndika. Uri kudozvionawo kuti network iri kuita ichinetsa. Iri kushungurudza. Zvisingaiti iri kunetsa network yacho. Ndizobushaikwa paya paya kuti vanhu pavanenge vachinditi ndakaipa vanenge vachizama ngoreva kuti mina vanenge vachireva kuzozviona ndakanaka inongoziva ndakanaka chete anongozoziva kulisa stereki ndokwamunozouti ndakaipa otherwise handinamboipa nditoriwo mukadzi chaiye akamusvini wife material mukadzi anotorooreka ndikaenda ndinokwanisa kuperekedza munhu kana tienda nororo ndakatoita chitete chaiko ndakadzikamira ndinotadza kuperekedza munhu maroro isina ndinoperekedza munhu maroro zvabvumiwawo naSIS MELLY first time wasina kukrasha wabvuma wanzi unoenda first time because ndoziva vachindiviri vachirana SIS MELLY mokuti vati tibvirei sidumebhi first time kuva vachiravira nemota ubedzo dziva nokumarisa moto vaidzorai pesi ndadzora hangu pesi ndakufamba ne120 saka ndavavhurira right mama ne120 ndakufamba ne120 ndandifamba ne140 160 ndikadzorai pesi taura hako dai ndichimwa hangu black label yangu so mota yakarohwa yakafuridziwa ini handimbozvitarisi ndinochingoti handei zvazvitarisa musokufa musi wekufa iwa totangozviona ikoko musi wacho wekufa iwa ndistadi ukada kuti dzorai speed spotka mutozoikwizvi asi musi wanine spotka yamumbofamba muri kutusa iwai zvari kutaura mumboenda mutusa mudingirira kumbohwa kuti nogumira mungosasinge munoiregedza panapa moti inoda kana muroti une sunday mumakuseni muroti muri clear momboiregedza torova to 40 to 60 mamboiregedzera kana yanyanya toti aiwa bira isime mombobatirira nombobatirira momboiregedzera chaizvo handimboiti minzira kana ndiri mumota asi kana ndikazonyanya kudhakiswa mani ndopa ndingatozokumbire kuti ndokumbire kuta weti asi kana ndakamwa 4 handimboti weti because redi sati ranyanya kundibata ndikazotangirawo kumwa 6 zvichienda ndopa ndozongoti ndakudzwa weti ende makoti kandoda makoti handiti tulekelebonyana tudiki ndoda makoti naombe zoda inandava nehembe dzekubasa asina marisi yakubasa pasakupi zvikoro kunokwarisei tsvaka mari anochina mari tumaviriwe aiwa iti wambooni kana benzi mwandirimuhosa ndinofunga dakumba kuti ndodzoka asi basa kukora ndorizaina kana dovo renyika asati aisa mari yacho ndozouraya vana nezvara ndouraya chido nenzara ndematwinzi kai anozofa nenzara ndinofunga ndakumba kwangu ndodzoka here because ndoshanda usiku asi SIS MELLY makaposa mafa nesipeti aposa mafa kupisi musuya here pa iyaye 16 amakapindira ndopazvotangira vataiseizati zvile zvakadoitika zotuka tai zvokunukira tai denga dzimota dzinokuduka inga dekatokuduka idekatokuduka unotrepiwa mukati mevana tochekwa nemazenge motofa amajini ngadai ndichifamba nani ndichinyaza mota kudai ndiri munhu wandaitanga kukwandizi saka
Musamanyise kuzvifambira meite. Hatosvikarini aite. Ndinonzi mai matwin. Junior, andimukanganwi Junior. Wadzoka mukumu wa SIS-MELLY JB adafumuka uya pano. Uy. Adzoka kanganwe Junior. JB, ndambokudzinga kuti uinde vanhu ndikati chipwe. Ezvo adzoka munhu. Vasiyatara zva Adzoka. Adzoka naye. Siyatara zva Junior. Sino zva Junior ariko. Tudo zva Junior ariko. Saka sei wanyepa kuti adaumuzi. Unozivana naye. Sino zva Junior ariko. Nai wa JB wadzoka futi kapano. Wadzoka. Inda ndambokudzinga ukaindi. Chii chakadaro ichocho vana JB. Dzikamai muti dzikamire muti hloini. Zvakaoma hazvo. Ndaive boyfriend yangu chiri musikana yangu. JB. Ndaive boyfriend wangu mukomana wangu kutanga ndiri musikana. Zimbabwe. Ndakatongozomuonawo paFacebook achingokomenta umwe musikana. Munhu uya ari paFacebook anenge achingokomenta achifa zvake nekuseka achikomenta. Ngati baba havakuri handina. Havakuri. So ndikufunga kudzokera kumatongo. Stella varekuseka. Ndikufunga kudzokera kumatongo. JB. Wait to my sister. Tikuenda kuRustenburg. High school crash. Tatapedza tatova vakadzi vati ndakatozororwa nemurume wangu vakatomborovana chaizvo nemurume wangu naJB. Vakatomboita nyaya tori nenyaya vatombonetsana JB achigwirawo bhebhi nesaidi uyu murume wangu achigwirawo bhebhi nesaidi. Haimimi so azi ndatiza chinyarara. Alright, ndanyarara tiza windi. Bosi kwangotaura zvisizvo nokufumura ipo panapo. Achirovana chaizvo. Ndatomboriwo mwana anga akadzikama chaizvo. Mwana kwai kaopanduka. Ndakaopanduka. Asi chimbodzokera naika. Zvichaitina ndichamuda isiri type yangu. Isiri type yangu. Type yangu inda kutarisira vari papa. Vepapapai. Lasvi ndakamuguma kudhara. Handisha ndakamuguma kudhara. Achatombozita kaita sei. Kamunhu kapfupfupi. Ii ndakareba kani. Handitwa ndipfupi. Kupa mudanga kareba. Inga waipa demand. Maiwi! Mubvunze JB. Indarovanisa vanhu pamagirosa kumusha uko. Haigwa kani. Indaidhumasa nekudhumanisa nekurohwa nemakomana nechitiza nemusango. Mubvunze iye JB. Anokuudza. Kwavakuvhaira kamanje type yako ikati. Ini type yangu ndoda varume magiant. Ndikamtarisa ndoita kutarisa ndakaita kumira ndakadai. Achadi varume mupfupi. Ngokuti murume ndikamuona ndeti ava ndibaba zvishu. Haisi type yangu. Hanzi Dumebhi kausadaro. Haisi type yangu akanyanya kuita mupfupi uya ndikamutarisa ndigona ngomusumudza uya nekola ndichimurova we. Haisi type yangu. JB story. Plus iwaika mbosengisa mandaresi. Plafunda celebrity. Chisakupinda mumusoro chiselebrity chenhema Chenhema celebrity chenhema ichi. Naimi. Chisakupinda mumusoro unoita zvinhu zvisizvo. Hanzi chisakupinda mumusoro unoita zvenhema. Unoita fake. Marikana. Takambokuya kumarikana.
Anza msati masvika mogare pina togara kuRustenburg. Togara kune imwe province. Tatova muRustenburg. Tatova muRustenburg. Ndomatangorera. Ndandikuratidze kata kana mane kuziva vagona. Ani mota memuchiona kuti iri kurohwa zvisingaiti. 100 speed one. 100. Ndoche. Manyanga sizimeni wakati sindari varoma. Asi chikuru hautuke vanhu pavanhu nezvinyadzi zvacho. Aiwa vana vadi kutukwa. Rustenburg 26 kilometers. Mai manje titapinda muRustenburg. Anzi marikana ndokumaini yembiri nguva yazuma. Ya, Kurawa vanhu. Saka kuna zvikusinawo kwazvo. Marikana vaizviitisa matosa aya vachienda kunanga onzi inde munoprotesta military ari kubati ari kudhuri zvemumamuvi chaipo. Wakatoona mabullets wakafa uko. Wakafa. Zvinhu zvokunyeka. Chero mukadhugwa sei orange. Ona mnda wamaorange wakaita Nanda kama orange waya. makambo macho. Anoona kazvisingaiti. Chero mangani manachisi kuti. Anotopira. Kana time maorange akaitengeswa kana 20 rand ugoma. Ipa baba. Ukotora zvako unozi mama ko. Ana chinaka. No Rustenburg kwanikwa zvese zvese. Asi hembe dzekuno kodhura manje. Kudhura. Hai. Uchinjodhura Rustenburg kodhura. Kwautoona kuti Jobe kuri chipi. Odarika zvawo matiraki aya. SIS MELLY vanga vachiti vauda kungofamba netiraki. Ndikauza Masipanda Chanas. Thank you for stars. Thank you for masters. Gore no abondikandira masters. Masters waya kabvani kuti atisina masters. Masasa. Asina masters. Uri kone chipedzi changu chiti kuti chachinawo. Asina masters. Ngona iswa beko. Asa wangofurikwa vanhu vose vose. Amen. Changu chinawo asa achina vanotenga. Une masters? Inini ka? Ndinawo. Kutengerawo kwa masters acho. Nai, achinanga nanotenga chinawo masters. Achina anotenga. China anotenga masters. Nai mumbonditengerawo masters. Kana ndoita life baya. Wakaisi unoona itwe. Kunze pakatenga masters anoendepi? Kare chindowo Paper. Wakaisa paper. Bamnini handi vakanditi uya ndikuzokupedzisira zvakasara. Saka unopedzisirwa izvo zvinoendepi? Unopedzisira. Tanga waenda unotika. Unotora nemunhu akatotenga master mune mari. Mune master hanzi. Dora something. Dola something. Inakuwanda mari master, inakuwanda. Dora 50. Mari master inakuwanda. Bamnini vakati ndichauya ndokugadzirira. Vakaramba avaiti ndozokugadzirira. Saka ndichaenda kuna bamnini vondigadzirira. Vanhu vobva vatenga zvavo. Vobva vatenga kutenga master. Nyangwe ikata $25 inenge yakawanda chaizvo kwandiri. Stereki. Yakawandisa kwandiri. Ndichainunga. Hauinungi mariyo. Yakawandisa zvisingaiti. Ndiraiti. Utsi hwenyama. But masters ari kupera kabisa 26 June. Oh, Izvo zvaba. akupera? Isati nambodlawo mari yemaster. Akupera. Ah, Visa masters. zvose nekudi? Masters. Chete. Mari usatagara katobvisa chabhadhani. Masters. Amana. Haisongoredi kuvafadza vanhu paFacebook zvakawanda ndinazvo. Unongoredi kufadza vanhu. Uri tichifadza hedu vanhu. Nemukuendewo. Kutraffic yebaby.
Radaka toketi. Asoti. Pakwena. Ndipata kwenda. Anzichibodzokera kudzidziso dzechivanhu maybe. Aita sei? Ndozviya zvada ndichiramba paya kuti inini handifaniri kungouya nezvinhu zvechivanhu panapa. Dzidziso. Dzidziso inomboimera tozviziva ndinazvizera itodzidzisa. Amuidzidzisa echivanhu? Tozvizire. Zivi ndokwaza kuti ndakambodzinzwa nasambadi else achiti vanhu kana muchiisa mabute pasi musaisa bute time dza3 dzawataura idzodzo ito kana kuti time dza12. Paunoisa nguva? Hanzi because time iyoyo vanhu vese vanonamata varoi vechido time yanenge vakamukamusanguza kuti 12 saka confuse them unogona kutanga na 4 nzekochena na 4 soon after like vapedza iwo oita kuti before kana kuti kumafi 11 uchita na 12 kuita kumafi 11 zvinongosiyana siyana. Anogona kuti kana uchida kumbirira kazhinji anonoza kuti zvakafanana mumwe anoti munamato wa3 ndio unodavirwa kunzi munamato wa3 vanhu vese vanenge vakadi akasvinura. So inini ndinongoti zvangu kuchivanhu kukumbirira nebute ini sometimes ndogona kuti 12 or 3 but kazhinji chero nguva yandada ndogona kungotora machira angu ndakutokumbirira nebute rangu. So kana ukangozoona ndakuti kune munhu 12 or 3 ndenichitirawo nguva dzinoda vamwe vanhu pavanogona kuita munamato wavo anomoziva kuti umwe munhu anogona kuti ndomunamata na12 ndomukana 3 achinamata. So then une wanguona kuti beta ndingoretutsira munhu omumuka woita 12 or 3 but inini pandangofungira kuti ndakuda kushandisa bute rangu ndotoita bute rangu. Chikuru chigona kukumbirira nebute, kugona kutaurira zvaunoda kuti zviitike pauri. Hanimaona bute roda munhu chigona kuzvikumbirira. Handimbooni kuti kuenda kun'anga kana kuenda hanzi masviwa vadzoka umwe adzoka nekutenda hanzi Dumebhi yekuzora vhiksi pasi petsoka inoita wena muviri unodziya. Mazviona yandaivaudza paya nezuva yandaikuudzai paya mwana achiti Dumebhi kaiwe Dumebhi yezvo umwe ari kutenda uyo ari pano yekuzora vhiksi yandakangoti miti. Animaona ina handimbooni kuti kuenda kun'anga kana kumaprofita iwe wega uchigona kuzviitira zvinhu zvako kana uchigona kukumbirira. Let's say unogona kukumbirira iwewe une bute rako, une bute reunhu, une bute rematare. Alright, watora bute rako iwewe unoziva zvechivanhu chako zvaunoshandisa, une micheka yako, une zvinhu zvako zvaunoita, une nhekwe yako. Vamwe handi munoziva kuti bute vamwe vanosvutira bute muzvigaba. Kazhinji nangu ndofarira bute remunhekwe. Ukazoona ndakuisa muchigaba nei ndichinyara ndinotoisa muchigaba ndichinyara kuti vanhu vandiri kufamba navo handisida kuti vazive kuti zvii zviri kuitika. Nditori nechikasha ndochandinoisa chikasha. Mwana unoziva kuti chikasha, mwana unoziva kuti nhekwe. Animaona woisa bute rako imomo ndora ndinosvuta. Bute arikumbidzwani. Mazvinzwai? Bute arikumbidzwani. Bute harisiri kuti ukangosvika pane munhu wese ungoti ndipo bute rako Dumebhi ndipo bute rako. Kwandiri hazvindiitiri. Ndisingaziviwo imi vamwe vanhu munogona uchizvifarira but kwandiri ndinoona zvisingaiti. Kozi bute umwe nemumwe anenge